Kukangana kwatikuita zvekare pano paTrari 263. Pano patichange chikuratidza news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Ama 2K zvimwe zvachona zvanyanya. Tiri kunyanya kuzviurayira nyaya dzemujolo. Rega ndikoti ama 2K. Unoona munhu achizviurayira chinhu chekuti mangwana anenge azvikanganwa. Asi dzimwe nguva kuzvikanganwa kunonetsa. Vamwe vanenge vakapinda nemoyo panyaya dzerudo, panyaya dzepamujolo. Vanenge vakaitira munhu zvinhu zvaunoona kuti izvi hazviri kavhike, akatambisira upenyu achipa munhu asina basa. Nyaya inozvomuzuva ranhasi inyaya yaKaren. Karen musikana anga ari mukati memujolo, anga ari murudo. Musikana uyu ari murudo kudaro akarwadziswa nemukomana wake. After arwadziswa nemukomana wake, mukomana wake akamuti, ini newe hatichakwanisi kufambidzana, handichakude. Karen audzwa shoko rekuti handichakude. Karen wandiri kutaura nezvake ndiye wamuri kuona pascreen apa. Audzwa kunzi handichakude. Karen akaona kuti izvi hazvitambirike, akwanise kurarama kana achinge arambwa nemukomana. Akasarudza sarudzo yekuzviuraya. Zvokumbirota zvinofunga comment section pamusoro penyaya yaKaren uyu. Tingoti hedu rest in peace kuna Karen. Akazviurayira mukomana. Nyaya dzemujolo ndo dzakaita kuti azvipfudze pachake. Vamwe vanhu vari kukumbira raramo, but unoona umwe munhu achizvipfudza ega kuti zviri nani ndizviuraye sezvo nhingi andiramba ati achakwanise kufambidzana neni, rega ndizviuraye. Asi takatarisa munyika yedu yeZimbabwe, maruva enyika haaperi, akawanda maruva munyika yeZimbabwe.